mari nababa vakati vakandipa kati muupenyu hwandikurarama. Baba vakandipa pankanyika vaive vari vakararama. Vanga vari baba in all the senses of the world. He was also a friend even to us in all the senses of the world. Vanga vari baba vokuti wanga usina topic yekuti iyi baba handikwanisi kutaura nemi nezvayo. Whether itopic yemba mako, itopic yezvinhu zvakuremera, itopic yedirection yeupenyu hwako kwairi kuenda, zvauri kufunga kuti uri kuda kufesa semadecisions. Baba vanga vakagadzira platform yekuti semwana you are protected unoziva ndakafugidzwa, ende semwana unoziva kuti ndine kwekuzembera nyange kusvika kuda nepapi, semwana ndine kwekutizira nyange zvinhu zvikaoma. Upenyu hwangu hwese handambura ndambuza chinonzi kushaya, handambura ndambuza chinonzi kurara nenzara. Even ndabuda mumusha mekwakuwa ndamumusha mekwashonwa, even mekwashonwa vacho sekuziva kwandaita taiti tikaomerwa. Baba vaitongobuda neusiku nekwatiri wanga uri muromo mumwe chete kuti baba kana iri motikari yasitaka tiri kwakati waiona 2 minutes 3 minutes vasvika. Tinadzo nguva dzataimbosvika pakusanzwanana sababa nevana, taimbovati baba wakaoma musoro toti handi kuna sekuru kumunda nambuya kumunda vanova hama dzeupenyu dzatakapuwa dzatafamba nadzo kubvira tiri vana kusvika tisvike patiri. Onzwa ambuya vachimboti hamba baba wako unoziva, ndoti ambuya emavaudza kuti takapuwa mazuva kubasa ekuti tiozokuonai vasete zvekuti njenga, vaite zvekutimirira tani taonekana navo semagara tani takaita. Asi tanisingazivi kuti Mwari vachatonga sekuda kwavo. Havana kunge vakazvigadzira kuti tivaoneke tichiti baba mufambe zvakanaka. Asi takuwamukana autenda zvekare neChurch of Christ, autenda nekufamba kwamaita nababa, and makavapa purpose yekurarama muupenyu. Vaiti chechi ndo upenyu hwangu, whether ndanobuda ndiri kuNorway ndanomira nevana mumba chaitonzi ini handikagadzira anenge anonoka tosangana newe tichiri kuA kuchikoro taimhanya nemubani baba vatungamira nemota tichiziva kuti tikasvika kana vakatitangira kusvika musi wacho hakudye rinopisa tomhanya. Vanga vari baba vakakudza vana vakavabata maoko, kwete zvekunzwa panext door kuti mwana wangu akura sei. Kana musi wandakava nemazautsi ekuo level chaiwo, ndakaona baba vakamira pasendedhenzi kuchiburuka bhasi, vakamirira kuti mwana wangu auya. Ndoda kuziva mazautsi ndigoziva kuti pandinosvika munharaunda yatinogara ndosvika ndakamira sei navo. And vanga vari baba vanga vasina kubvumira pandiri, even wangu mwana. Pane nguva dzandakaona kuti andiremera inini samai, baba vangu vakati inini ndiri kumutora, ende vaigara vachitaura kuti usanetsane naye, siya inama yako tiite basa iroro. Kuratidza vaiva baba vaipa sapoti kwete kwandiri chete, even nini wangu nhasi atadza kusvika pano anoziva kuti even paakapinda mumba make vazukuru musi unoenda aitonzi naJoy mama sekuru vati wakatanga kuenda kubasa muzukuru vakugona here kunonzi kusevha rega ndikutsanangurire kuti upenyu hunogadzirwa remangwana. Vaudza mwana ane 17 years kuti tanga nhasi kugadzisa upenyu hwako because mangwana uchange uchibatsira vamwe, haumiri wega. Ende vanga vari baba vasina kuomera, never. Vanga vasingatarise value yemari, vaingoitarisa chete kana kuri pakuishandisa pavari ivo vaisada. Asi ari mumwe munhu ane dambudziko rakaita sei nasei baba vaibatsira. And kuri kunzi vanhu vakawanda vandakaona vakafura nemaoko ababa vavakachengeta, vavakaendesa kuchikoro, vamwe zvikanzi vada kugadziriswa mapepa, vamwe vana vehanzvadzi vasitoripo pano, vana shadzi vakaendeswa kuchikoro nababa. Taiziva kuti vanobata every corner, whether ndekwamai kana ndekwababa. Vanga vari baba kutika Mwari ndogara chingwa chienda kuti makatipa baba vanga vari more than gamba mukati meupenyu hwedu. Zvinorwadza chaizvo kuti tasiyiwa, but murume akatidzidzisa kuti I hope tasara vacho tichaedzana nekuzama kutera matsimba avakafamba nawo, nekuti gepu ravasiya kutaura chokwadi handione patiri tese mumwe akanga achimbori kuteedza. Handina mumwe wandakaona aimbozama mazamire patiri isusu maitiro avaita kubatanidza vanhu.
Nimukandona ndakamira nevana vami nevana tete. Tinozivana pakusvika pakuti mumwe ari kudyei nekuda kwababa. Ende vaimekashuwa kuti iwe uri pano mai naye ari kuitei. Vaikubvunza. Kuda kuti unzi ukuda kuziva kuti mai naye ari kuitei mwana wababa kuti unzi iwewe ndakupa mukana wokutaura namai naye muumbe ukama. Ende vaizviita wambonzwa nenge ari seiko here. Ozoti ako baba sei mati ndimubvunze zvonzi muri kusiya mumwe mukati meupenyu. Batanai muvake upenyu muchienda kumberi. After all, ihwo upenyu hwauri kuvaka ndondangariro dzaminadzo mangwana. Zvimwe zvese inhando. Ende vaigara vachizvitaura. Nda kutenda Mwari kuti namai vavakatipa. Mai havana mvura vamborasiya baba. Musi uno ndakavanyorera tsamba ndikati mama, you were the best woman in his life. You were the best wife a man could ever wish for. And you stood by him through thick and thin. Nemukutadza nemukugona, there was never a day. Pane pamubadetona baba wakanganisa toti isusu vana tida kutaura zvonzi mune nadzo idzo kusiyanai nadzo. For the past days, I've seen the fight that she is fighting. I've seen it, I was there. And she fought a big fight as well. A big fight. Vakapinda muchipatara mai vangu vakataina handina kukurara. Kuti varidziri pasi pemubhedha wavo mazoisa vangu vari muchipatara. Vairara pasi pemubhedha wababa. Kutaridza ndingamusiya ndingavasiya vari vega. After every 15 minutes, vaiputwa ndinayana kumuka. Igosveta gumbo rangu neapa handiti kudhonza gumbo hava handiti hazati akutenda zvekare bamini asigoneni kutenda sevana. Church of Christ.